kuchikoro tisu vanongoti tose leve chenga koma zvachose nekuda kwenda mutengo bvuma zvose asi takazongokunda nemunyengetero chikafu ndaisa mugaba rekobra zvori juzi mbodhoro rejiki nchienda kuchikoro mutsoka ndakamoneredzwa masoro tepi nambuya vangu kozi ndanga sina shangu tora chabvaiva kumba chituntura madhizi andigara kwahifield ndikwahifield ndogetora ngchero chero fiwo chabva chapadhena vachinitora bva ndatonovaitira song koskid ndavaitira song yayaka mukoma yazacho ndavaitira song yayaka pane mari dzaifanira kubuda but vakomana mheno maitira vakaita ipapo hapana mari andakapiwa $10 ende $10 yacho mapiro andakatoitwa mukoma munongoziya yedu yekudai yekudai zobvanzifa pane chinhu nachiumaster nechimwe chinhu chandakaita nabhazuka ichocho futa chisa chabuda but makati zvakatoitwa izvi nezvi kana kuti mupipeline aiwa zvinhu zvakatoitwa izvi zvakaitika patakatanga kusvika pastudio ka takatosvika chinzi tazotenga foni yako foni iri paifoni iri mota foni iri pasi pamasita iphone 13 tozoitsvaga but hakuna foni inorasika inotsvaga ichidanzwa kumota mota hamusheke foni zvekuzodaro mukoma but ndakatozongoti obhowa munongoziva futi unenge uchifunga kuti vanhu vane mari zvekudaro ka saka unenge uchiita zvinhu uchitemba kuti vana makuru vanhu hapana pavanozotadzira sei kunatsobuda munhenga but usingazivi kuti munhenga apa unogona kusatobuda futi munhu ane mari zvafana fali mudhara fali ukaenda kukasiri kwake mudhara anokudzinga $100 kana $200 kuti anofanira ndiri bhizi unouya mangwana kubva kuti bhuru ndionotozopedzisira wakunyara kuenda kukasiri kwake kuti munhu everyday unongonzi mangwana $100 mangwana $100 mari yatozosvika pakukwana yanga nchifambira unotozosvika pakuti unodara but maweeks but ndakazombobvunza mukoma songo yedu yaya ndakaita napashoni yaya haufa chichichichi zvikanausikaita mufana wangu vanhu vanenge vakatoomerwa vese because isusu tinge tichida mari iwe panacho ndiflexity mukoma sparksi yochicho kuchikoro tisu vanongoti tose leve chenga kaoma zvachose nekuda kwenda mutengo bvuma zvose asi takazongokunda nemunyengetero chikafu taisa mugaba rekobra zvori juzi mbodhoro rejiki nchienda kuchikoro mutsoka ndakamoneredzwa masoro panacho ndiflexity kuchikoro tisu vanongoti tose leve chenga kaoma zvachose nekuda kwenda mutengo bvuma zvose asi takazongokunda nemunyengetero chikafu ndaisa mugaba rekobra zvori juzi mbodhoro rejiki nchienda kuchikoro mutsoka ndakamoneredzwa masoro tepi nambuya vangu kozi ndanga sina shangu taitove nehama dzine mari asi ndakazobatsirwa neshamwari dzine rudo ende zvinoita mwari usingafungire ndiye anozouya murudo tine hama dzine mari fax asi takazobatsirwa neshamwari dzine rudo ende zvinoita mwari usingafungire ndiye anozouya muru zvinonzi chowana idya nehama kutorwa nehanganwa asi mugore watakurarama ushamwari hunokunda hukama ndaitoswera ndakazvimbirwa nenzara varipo zvavo vakomawana mudhara aitetochitirura chitiroera mahara mwari havasi vekumba kwenyu jamani mwari havasi vekumba kwenyu shamwari zvekuti unotinhasaite mari kana kuzotenga motokari aikona kuda ndibasa nepfari zvinonzi chowana idya nehama torwa nehanganwa asi mutore watakurarama but mbona chingoma pane imwe nyaya inozongondirwadza unoona vakatisiya ka vanombofungidzira kuimba zvekuti I think mune mchingoti pasi panosvika boys tombobaita iwi pasi panodya boys ndikafunga hana chini mbiraiva timhure maroisi pasi panodya boys imajini vamugabeja ivo vakatorisiya raisi pasi panodya boys kana sauro chaiye mwana wastemveni yakaenda pasi panodya boys ereda bob mali
vaizikanwa netarenda pasi panotya boys sekurundunge vaikwanisa kumisa madungwe siva zima zvakada kumbohaniseri kutotamba pada vese ana mudhara dhuku vakatoisiya nyamehu panotya boys uku ukuru hwenyu mwari ukuru hwenyu baba vachano sewiknero zvekuti munogara kumadherodhero borodhero kana aspindero chero kuavhondero nediva sulu dr nero asi rufu ngarizadero uriona yero mero nauye kuzokanya skero zvetimero zvetimero chati wero akuda munyengetero cheri kumasero wagwan king wagwan one to them boere mkoma aiwa unasemfana wangu aiwa loki mkwamuri sezvino aiwa istiri buzvo damudanisema wexen mawexen ndiyayaya ngodaro ndiyo ayaya tiri kungodai nekudai dara I think it's your first time kusvika panapa ende mune Zimbabwe kunotanga ndoonawo nhasi. My name is DJ Sparks and as you can see nhasi mukomana ane new hairstyle akadzura mukwende akadonedza mukwende. Artist wandinaye panapa anonzi Flex Team is one of my favorite artists when it comes to nyaya dzedanzo. Artist wandakataka kuona talent rake kubva kudhara but ndasandamboona mukana kundigara naye pasi timbokurukura but by the grace of God we are here and tikagara panapa tikuti timbokurukura timbozive more about mukomana. Saka Flex Team kuda sei? boere mukoma zviri sei? Ati sei mawex? Mawex bo. I know kuti vamwe vanhu vanofollowa dance vanokuziya and vanokufollowa but for the sake yevamwe vanhu vanofollowa this platform angasitombossangana newo nakumboaudza kuti anonzi Flex Team ndiani? Alright. Anonzi Flex Team ndini and anonzi Flex Team ndipanashe. Panashe Simangu. Alright, Panashe Simangu. Mukomana anoita zvizimdanso. I think ndingati zimdanso nechitonyimba. Mukomana anoimba music. Because music yese tinongoimba mukada kutarisa kubva kunana nhoroondo kwekwe tengonopinda muchirodhi chicheche momo tichipinda nemajiti tichita sei. Saka Flex title mukomana anoita zvemusic. Alright. Saka makatanga kuita zvemusic rini? Flex title akatanga kuita zvemusic 2015. Yeah. Achiri kuprimary. Yeah man. Ari grade 7. Inezvani makore mangani? Flex title izvi zvani 19 years. Ane 19. Right. Yeah, mukomana akura. Aiwa pusha mukomana kutana kukure. Kutana kukure sure. Dauti muri wemangoma. So that vanhu vanombowatofila talent riri pamuri. Vanhu vasazongoti Sparks ndiyega ingoona talent. Vanofana kuzoti kana Sparks achinge atoona kuti mufana akaipa. Chii chaizvo chinenge chakaipa chinenge chaonekwa. Saka nhasi mumboyadzorove mangoma. Vanhu vakuziye vanhu vazive zvinenge zvichiita sei zvinenge zvichiitika. Zvatozofambira izvo mazofambira ndisati atara nyaya dzakawanda vanhu ino zvakawanda zvichiitika mukireni kuzosvika pamari nhasi. Saka akuti ndimboplay next rhythm panapa. Chii chaitika apa I think mapinda mufodha matobuda mufodha chairo chairo. Ndabuda mufodha rangatiri andifoni yako kundinetsa ndikuitirei ngoma muna mumabheka ndisi kuzoona kuti right tanga apa right sadati ande K music Panashe ndi Flex City dochi chochi derera na chimendi namoyanga yakasena agreement plep mangu yedu wa management tete ndiri body ma statement fizinda ibadrone pim unongoiziya mese life yekuzimu inondo akazimba sokomana wekujimu vasisana tandi pamwe nanakimu funge ndaipona nekutengesa fimu namo ndakaiona simudzaru wako kana wakaiona kupinda mukombi pasina iPhone kupinda mukombi straight pakadoma namo ndakaiona simudzaru wako kana wakaiona kukanda kobe pasina iPhone. A big tune this one. A big tune, trust me, from top. Yeah man. Namo ndakaiona. Namo ndakaiona. Ndudzirwe namo mpumo.
Iwe derera na chimendi namo yanga yakasena agreement life mangu yetu wa management chitindiri body must statement fizi ndaipatrone bim munongo izemeze life yekuzimu inodo akasimba sokomero yekujimu mazisana dandi pamwe nana kimu funge ndaipona nekutengesa vimu namo ndakaiona simutsaru wako kana wakaiona ukanda kobek pasina iPhone kopina mukombi strat bakadoma Bombo clad from top of my Your management beats. the Flex City DJ Sparksy Yeah, man. derera na chimendi namo yanga yakasena agreement blame mangu yetu wa management chitindiri body must statement fizi ndaipatrone bim munongo izemeze life yekuzimu inodo akasimba sokomero yekujimu mazisana tandi pamwe nana kimu funge ndaipona nekutengesa vimu namo ndakaiona semutsaru wako kana wakaiona ukanda kobek pasina iPhone kopina mukombi straight bakadoma namo ndakaiona semutsaru wako kana wakaiona ukanda kobek pasina iPhone kopina mukombi straight bakadoma ndakazoti yesi my father godfather what do you are my brother from another mother sebrisi braka mukukura kwangu ndakona zvakawanda ana Caroline asise kumaraini kundidedzera kuti ndipinde mgombaini ndisi mkomana kumamaini pasi witi faini namo ndakaiona semutsaru wako kana wakaiona ukanda kobek pasina iPhone kupina mukombi straight bakadoma namo ndakaiona namo ndakaiona pandaona namo mani muona chichaitika Yeah, man. Judas chaya akatengesa mwana wa Mwari agaya kutenga imba nemotokari ichi chingoma chidhandari mageto idzi pakuda kutora mari mani toko kungave kuharare kana kwa mutoko ndoikutenga tatare tikitoko kasadaro haufi wotenga koko inzwai boys nangoti wangu pane marabadi noise ukapinda mbenga ufi wakanzwa rediyo ichirira ngava jabresa kana tirarira inzwai boys nangoti wangu pane marabadi noise ukapinda mbenga ufi wakanzwa rediyo ichirira ngava jabresa kana tirarira mari inokupinza mubhao kana usina yokupinza mugrawa inogona kurarisa nenzara kana waibata obvanzi mudhara vamwe ndovanoti money can buy life vamwe vachiti money can buy wife vamwe vaibata vanoita bright vasina vopfeka isiri life inonzi moni iyoyo ndandakanashandira joni iyoyo magwecha kupinda mugodi iyoyo kungwabva kusvikaona moni iyoyo inonzi moni iyoyo ndandakanashandira joni iyoyo magwecha kupinda mugodi iyoyo kungwabva yama Bombo clad. Mbano yazibo guys. Samdara, zvakamira sei? My works this year makatirongera chi? mudhara mukoma mukona zvikuitika. Yeah, man. Ndizvo kuti mukomana angambori kufa zvitodaro. But apa pandakati pedze zvangu zvekuti ndati handingazoi panapa ndichero kuti ndine certificate rechi because handisi kukanda CV rekuita sei rekutsvaga basa izvozvo ndichatozvitanga kuzvishandisa ndakunana 40 years tamira kurova mangoma but izvezvi haya full time zvekuti haa izvezvi nenchimba unge munhu akonectwa pamagetsi ma 1 year zvekuti haa ndichazviona zvinhu ene zvimuri redi kumborova mangoma ndino izvezvi tiri redi zvekuti mangoma acho akawandisa. Alright, sa makolab pane here zvamukutirongerao pane makolab nakanzwa makolab kune collab na Lady Squander une collab na Sauro andika une collab na Wendy President makawanda makolab awenawo pane mamwe makolab akupromisire kuti acharamba achiuya apa so far pane 2 asati abuda but hatisati aziva zvedu kuti ari kubuda rini munongoziva kuti zvinhu zvemageto youth zvinenge zvichirongwa mbichana because pane zvinenge zvichimboti netsenetse but pane chinhu nachiumaster nechimwe chinhu chandakaita nabhazuka ichocho futi hachisa chabuda. Alright, but makati zvakatoitwa izvi nezvi kuti mushim pipeline aiwa zvinhu zvakatoitwa izvi
Alright, zvatongomira itu masongo asiyana akatongomira madhezi akawandisa nemamwe masingles andakatoita ndiri 1 but muchatoona interview ino ichingobuda pane chimwe chinhu chokutodonha chine vhidhiyo rakatopera kudhara saka chinonzi chichinjo chokutoti mageto itsika anobva azongochitsvaga ichi chinonzi manduwe saka guys watch out for manduwe flex title manduwe saka naiflex title maproducers akushanda nawo nanani indoshanda nevanhu vakawanda ende ndowanzoshanda nemunhu wese wofuta handisarudzi nekuita sei but kuna vanhu wowandenge nchiti ava vanhu vandinoda kushanda navo nekuita sei wofuti vanhu vakaita sanawo skidift pane imwe songa ndakatobva kuita ikoko isati yabuda I think ikutobuda mai manje ipapa then ana sunshine havakawandisa ana simplex kwese tombobatika uku vamwe wacho hatizokwanise ukama wako natiketi mazuva akamira sei tiri magood books zvekuti maybe nyaya yekungoti mazuva ano handisi kuendawo kustudio nekuita sei ikoko but munhu wekutotiwo akandifonera vanhu vangu adii pane dhiri rakadai so ndobatika inini kana nditonowo pandiri kumudawo futi ndotomufonera pakadai so ndida nhingi nanhingi wamunaye tinenge titori magood books takadaro but zvemaworks zvedu zvamanje manje tangasiri kunyanyita zvinoita sei but ndewangu zvekutodaro ngona vanhu vanozongonoregerana futi pamwe pacho because hatingambomukona maworks amukoma pane nguva yekuti diketi anobata dhirangana re500 saka hapana pekuti anosiya mari nenyaya yekuti hasi kutaura nini anosiya mari ichienda kune mumwe munhu akuti kugara muri magood books futi chinhu chiri bo tei ndakatadzirana mumashure noita sei but akandibatawo bo notomudza kuti mukoma bo mariyo bo management inoita sei ubva wapedzerana nevakomana. Last time I checked ndakaona kuti wanga kumanejwa naFalipupa muchikushanda mese ndiachiri manager kana makachinja manager contract yakazopera akamboni manager ani manager zvekuti takatomboita maworks zvekudaro ndichobatika kumashows mamwe mafiesta vaendilinga unoita sei munongoziva kuti ndootepe mashow avo havasi vanhu vanobatika kumashow edu edhanzo ndosaka madhizi aya maiona ndanyanyowandira padebhena ndootepe mashows avanenge vachibata unoita sei saka contract yakazopera zvekuti apa paatoma works takaenda banda chipi chimwe chinhu chakaitwa naFalipupa chanonyanzoti apa manager pakarova mukona Falipupa munhu wekutiwo akambondibatsira zvekudaro zvinhu zvakatooma zvakafanana naScott Cooper vesa kuti ndizokwanisa kusangana nawo nekuita sei ndichinovaitira zvinhu zvavo masongo awaidaitira nekuita sei ndifaliwo aindisa muraundi iroro ende pasina falo wacho ndaigona kutoshaya mukana unoita sei wekusvikawo padhuze navanhu vanenge ivavo ana Chimba pane mumwe wazosungwanzanu ana Mike Chimombe wese nemumwe wainzi Brighton Ushendi baba akulinga kwese koko kwese koko ende rinenge ralingiwo rekuti munongoziva ukasvikawo unosvika uchizikanwa pane vananga wagadwa kavanhu vanhu vanenge vane pfuti unozonzi uyada kutibira uyu apa unenge utori mudhiri rako asi akulinga kwese koko kumavideos aiite nemavideos Falipupa mukamboita maproject emavideos because I believe kuti Falipupa ane mari anokwanisa kuita se kuita mavideo akaipo nemavideo makamboitere mese naFalipupa zvaifamba sei mukuona zvaiitika pepaika ndezvekuti havangatsori vanhu vezvizvo zvekuda but munhu wekuti taingo munhu ainangirwa nemangomango big time zvekuti hataipe tumaclips chichitotoya ende munhu anenge anolingi kuzimucelebs nekuita sei munongoziva saka ndotaipire lingi ranga ripo zvekuti vhidhiyo randakaita naye video official video i1 riri paYouTube ranzi Skillful but munhu wekutiwo waingoti ukaburitsa munongoziva mukoma chiindastry chemusic chikuti uri wanika ndiracho rinotozorema unozodzwa dzimwe nyaya akakulingana naScott Cooper akulinga nachams nachimsa venongo chitaura na Mike Chimombe chichi kwana kulinga here naPassion Java because Passion Java you know the Passion Java munhu kuti anobelieve
arts anobelieve artist ende panatanya passion java kwaseka aniziti zvinorevei izvozvo anambokulinga ina passion java because passion java manobelieve music ende manosimudzira mayouth zvafamba sei aiwa mukona zvakaitika pebaika yeah man ndizvekuti ini ndakatotanga kulingana passion java sandalingana fire alright but mukona malingira atakaita na passion java angari kutoti java munhu akana kudzigoni maweeks noita sei maybe munhu aiona talent kana zvaiona pandinoita sei kana kuti munhu aingoona kuti mufanira kuti ukwanisa kumboita sei kumbopushawo naye paskill ravo raunenge vachitoitawo then java bvanditora java yaiva kumba achitonditora madhezi andigara kuhighfield ndikuhighfield ndogeto rangu chero feo java achiuya padhena vachinditora bva ndatonovaitira song koskid ndavaitira song yayaka mukoma yatsacho ndavaitira song yayaka pane mari dzaifanira kubuda but vakomana mheno maitira vakaita ipapo hapana mari andakapiwa $10 ende $10 yacho mapiro andakatoitwa mukoma munongoziya yedu yekudai yekudai zobvanzifa but ndakazobvunza uskiti ndikati mukoma unaika songo yangu yayo nezvamamatowirana yekuti makaita songo chabhadhirwa mari tanga takawirirana tanga takatowirirana because mukomana munhu aitawo dhiredu anga riri 4 risongo yatakaita but songo yanga isiri yangu yanga iri yawo zvekuti mukomana zvakaitika patakatanga kusvika pastudio ka takatosvika chinzi atazotenga foni yako foni iri paifoni iri mota foni iri pasi pamasita iphone 13 tozoitsvaga but hakuna foni inorasika inotsvaga ichidanzwa mota hamushaike foni zvekuzodaro mukoma but ndakatozongoti obhowa munongoziva futi unenge uchifunga kuti vanhu vane mari zvekudaro ka saka unenge uchiita zvinhu uchitemba kuti namakuru vanhu hapana pavanozotadzira sei kunatsobuda munhinga but usingazivi kuti munhinga apa unogona kusatobuda futi zvekuti chinhu chakatozonazoitika paipai mukoma ndechekuti zvakaitika ka ndakazoshangana najava kukaseko kwafaya akati unowanika kunoku ndo pandakatotanga kuona kuti zvisvo mota dzataizotora nadzo dzedzinoita sei ka ndoranga iri raundi racho rinoita sei saka yekuzotipawo yavo yekudai so yaigona kwana but yekutipawo nekupa vamwe vanhu hadzimwe dzaedza dzinozotaurwa handifunge zvangu kuti dziripo here idzodzo saiwo utauta mari yaprofitira handisi kuti auta but ndikutaura zvandakaona zvakaitika kwandiri right kwete zvandakaona ndikutaura zvinhu zvakaitika kwandiri munhu ane mari zvafana fali mudhara fali ukaenda kukasiri kwake mudhara anokudzingana $100 kana 200 kuti ndiri busy unouya mangwana kubva kuti bhuru ndionotozopedzisirawo kunyara kuenda kukasiri kwake kuti munhu everyday unongonzi mangwana $100 mangwana $100 mari yatozosvika pakukwana yanga ndichifambira unotozosvika pakuti unodara but maweeks but ndakazombobvunza mukoma songo yedu yaya yandakaita napashoni yaya haufa chichichichi zvikana usikaita mufana wangu vanhu vanenge vakatoomerwa vese because isusu tinge tichida mari saka havanomboti pashoni haina anomboti pashoni futi but mukoma usikiti vangu muri zimbabwe aiwa inzwe munzi honest watiwe uskid akabva ati pamwe uskid wacho ndiye akatoomerwa futi hatizoziva ndiani because uskid wacho ndiye akatitoita mufana wangu vanhu vanenge vakaomerwa ndikati kutsongo yangu yakaitwa namukuru yaya vakazoita sei anzi mufana wangu vanhu vanenge vakaomerwa saka haisusi kustudio kunenge uchitatse kunenge uchidiwa mari unongoziva ende zvishowo kustudio kunenge uchidiwa mari because vanhu vane mhuri vanechi songo yakazobuda iri kupi songo songo inobuda songo uskidi anayo but muona zvakaitika maybe ndosakasati wabhadhara ka songo yasati yabuda obviously haana upiwa iye uskidi wacho akatozosvika pakubva kupashoni java records ende mukona chinhu chandakatozongofara unacho zvangu ndechekuti tine mamwe maproject atakatozoita neuskidi after ipapo andakatozobhadhara noita sei ende maproject ari safe ari kutongofanira kubuda saka chinhu chakabhadharwa chinhu chinoita sei chinotongobuda noita sei ndipo unotozongoona kuti mukomana anga asina kutopiwawo mari zvesvo because dai akapiwa mari hapana chinhu chaita sachinhu sei kubuda alright aiwa itsotsoke remana naizonzwisise bavo kuti haunambongolingo here napashoni java chichichichichi waiti zvazoita panapa toti titakambo dai wandika takambotaura
tombo mwena mbo tombo begi ndo ndikushaya bana begi ndo ba right Panashen deflexity you Vunda chea min kumbari takaya kuzotsvaga mari parari kana mugodi tochera timbonyari chero usiku toshanda timborari salati pakuidya kwete pakuitsvaga kuona ndine yega ndenge ndambojega saga ana mama vemusiko ati mhanya netswanda kuti zviro chedu kuita mari yakawanda kurara hope rugare kuri kwedu watimborara tinotorara titsvaga mari bombo clat from top salad pakuidya kwete pakuitsvaga yeah man iwe Vunda chea min kumbari takaya kuzotsvaga mari parari chero mugodi topinda timbonyari kana usiku toshanda timborari saladi pakuidya kwete pakuitsvaga kuona ndine yega ndenge ndambojega saga ana mama vemusiko ati mhanya netswanda kuti zviro chedu kuita mari yakawanda kurara hope rugare kuri kwedu watimborara rara hope rugare kurara hope rugare tinotorara titsvaga mari rara hope rugare iwe wachano zvinoita mwari matsaga ndo anopa mari hanziye kuze zvichidai vamwe tinoseka tingafari zvinoita mwari vanopa ndo vasingatsari ndakuda kutotenga motokari sparks hamino sei ndichidai bvunza sparks ndatamba maclax ndamona musoro kunendaisa wax zvimangoma ndiri kukanya semakanzi kubika semachansi wachando onaka ndiri pamaiki glad from top I believe that big shouldn't play it twice thrice or even more pull iwe Panashen deflexity DJ Sparks Vunda chea min kumbari ndakaya kuzotsvaga mari parari chero mugodi topinda timbonyari kana usiku toshanda timborari saladi pakuidya kwete pakuitsvaga kuona ndine yega ndenge ndambojega saga ana mama vemusiko ati mhanya netswanda kuti zviro chedu kuita mari yakawanda kurara hope rugare kuri kwedu watimborara rara hope rugare kurara hope rugare kuri kwedu watimborara rara hope rugare wachano hanzi vane mari umba kwavo isusu zvedu tinei nayo handitese tiri pamufambo saka nyarara uchiripo mutambo money can buy life money can buy life mari haife yakatenga upenyu munongoitengesa upfu hwekumba kwenyu money can buy life money can buy life mari haife yakatenga upenyu munongoitengesa upfu hwekumba kwenyu pamwe ungatorora mukadzi asi hazvichinje kuna mwari uri mutadzi gauru ringatotenga ushamwari asi haife yatenga rudo rwamwari inogona kutenga helicopter private jet pamwe nemota ndeyenyu kana muri mbinga ikoko musauye kunoku ini ndapota asi mashamfa munopopaya handisitorora munotopa tiri kamakakopa oyo saka kingman I know makaita accident uyazotsanangura zvakafamba sei chii chakatsoitika mudara muchikurangarira zvakaitika mukona zvakaitika man taitobva kustudio kunonzi kubig yards kwatrin kutz exactly takatopfuura muna Blair Road zvakanaka tichinotenda kwaifield wangwainani ndandine mumwe mufesi wangu so tanga tiri 2 like tanga chatongobva kusiwo vamwe vanhu 2 vanga tinawo then ndine driver saka zvakaitika ndezvekuti mutone chirambiro mudhara izvozvo ndozvinhu zvatakatotanga kuita paipai patakatanga kuita music noita sepaipai patakaorit ndochinhu changa chitori chekutanga kutora chitambi ndo chatakatotanga ndakatora chitambi ndiri handiri form 2 mukoma ndiri munhu wekuti ndakangoitirwa zvinhu nemangoma handishori because mukuona chimukoma mukuona nyepo
Wakone makore mangana pakatora chitambi. Aiwa, inzwe munzwi kamukoma. Wakachitora sei? Nakunzwa maprocessor wakashandisa kuti tore chitambi. Mukoma mukona chiri mukoma. Isusu tiri vanhu vanenge vane vamwe vanhu vai. Alright, makatonyora. Zvekuti isinyaya kuti kutonyora maya. Chinhu chinotongogara chabuda noita sei. Hachisi chinhu chinonetsa sei. Kuzoburitsa kana munongoziya zvinhu zvinenge zvichiitika muraundi. Chinhu chinotozongobuda. Hakuna zvinhu zvakadaro tanyemberwa panapa. Anyway, wochitamba chitoro nemunhu ana less than 16 years. Maya zvimwe mukoma mbona chii? Tachokwadi. Kana nchiti tiri form 2. No, ini nyaya yangu inini. Ndeyekubvunza ini kuti zono wangoine chitambi here pamakaita accident. Aiwa ndinacho chitambi. Ukachitora nemakore mangana. Muona zvakaitika ndatora chitambi ndine 17 years. But muona chii? Mukoma imimi kufunga kwenyu mimi. Sei ndikukudzei kuti nguva isina ndiri kuchikoro. Ndakatombodzoka kuchikoro big time. Zvekuti ini ndakatozoramba ndiri kuchikoro ndati kurei. Alright, anyway, apa ndasina kukuisa pakona mpana wangu. I know kuti wanga usina chitambi uchidrive. And ndatora chitambi uri form 2. Hakuna zvinhu zvakadaro zvinoitika munyika yeZimbabwe. But still, chii chakaitika? Then makusvika. Zvakaitika ndezvekuti pane rori ratakapesana naro. Saka rori rakaita sei? Rakaputika vhiri. Saka parano I think munhu waya akaluza control achiita sei? Achitoya kwanga tiri. Zvekuti mota yake yakatobuda kulane ranga because tumalane tudu tudiki tu. Tumalane but munhu yangobuda achitoya kuside kwangu kuna driver akatotukwadza zvekudaro ipapo because ana okwara. But munongoziya rori nemota dzedu dzidiki kaHonda Fit hybrid kake. Ndo kamota kanga ndakutofamba nako but so far tangu kaisa mzhi. Mukabirika kachimbopedza kugadzirwa nekuita sei? Ndopinda muround. Right. Asa unonyanyokwara still. Mukoma ndakatokwara zvekudaro but ndakatombogara muhospital. Wangakwara payo? Ndanga ndakakwara mazino. Mazino angakwara zvekudaro. Then anomukonesa mamax. Peso kune mastitch kwezo. Negumbo manje nasingagona kufamba nekuita sei? But ndatombogara muhospital dzinenge 3 weeks. Pandatozobuda bvanda padeni. Kumveso wako? Mfeso wangu anombonyanyokwara because rori raya yakangorova kuside kwangu na drive. Anozonyanyobuda muroad. Angobuda chiya kuside kwanga ndiri kwekwe. Saka mfeso wangu anga ari safe. Munhu wekuti angoita tuma scratch panapa. But anga ari bo. Ende ndochinja ndakatozofarirawo munongoziya ukaita accident kana nemwana wevanhu inoita seika. Unotanga kunza mhino zvinhu zvangoida ichi. Wangada kuchekeresa kuti mangoma atenderera. Awapo. Ko ndakazombogona mama kuita maworks nana tamuka. Muchikushanda mese zvakamira sei? Goma. Vanhu vakaoma alright. Zvakaitika ndezvekuti tamuka ndakasangana naye chakaitika first time ndakatanga kusangana tamuka ndakamufonera nandina $100 akuti mukoma maita sei izvi munongozivo mastudio edu aya atinotonasore kuita good music ana sunshine nana Simplex nana Oskid ndo mari dzatinenge tichitovapa unoita sei because ndo vanhu vatinenge tichiti vanogonawo futi ini ndo vanhu vatinenge tichikwanisa kuti vanokwanisa kumhanyisana natamuka nekuita sei. Saka ndakatofonera tamuka bva ndatoti mukoma muri sei ndaita payment yerecording bva ndatonzi natamuka uyatisangani pana 4th pana 4th bva ndatoenda pana 4th anongane chimwe chilexus chiready so bva ndatosvika bva ndatonzi pinda mota chichichi bva ndatopinda mota bva ndatogara pepe inoita sei bva ndatoti mukoma iyi mari yenyu munoita mari inoita sei bva ndanzi mufana wangu isati rekuita $100 tori kuita 4 zviitikana ndakatoshamdzika mukoma nguva yena ndichiri kuenda kuchikoro kati mukoma handiende kubasa kaini zvekuti ndokwanisa kubata 4 yekuti ndakuya kuzobhadhira studio kona tatombotsvaga ubhuri inoita sei hatinge tambojegera zvekuti semufana wenyu arida kusimuka music inoita sei tiri munhu kuti munofanira kunge muchizongoita mafavor inoita sei pama$100 because $100 munongoziya mukoma mustreet geto panenge pamboti shandwei vamwe vanoti haisi mari zvano but mari then vakomana bva vatonda mufana wangu mari yako yeshoma bva ndatonza mari yayo bva yatangonzorera chimboita sei chimboimba masongo aunawo acho
pandatotanga kuvaimbira masong tiri mota paipai ndatorovera kumana masonga kumana wakutonakiro xq vangana xq 2 xq 2 ichi chakaipa ichi chiribo ichi tamuka ofti achiti aiwa ichi chiribo saka vakaimbira masonga anenge 3 zvoitika nditofunga kuti vanhu murudo munhu ari kunakidzwa netalent inoita sei but zvinozongoitika ndakatozoshamisiko nenaumba ndakutanga kusangana dzinenge after 3 weeks 4 weeks ndakatotanga kusangana nemasongo andaiimba mafreestyle ndotonzwa ndiwo masongo aya kuti mukoma mambonzwa songo yenyu mukomere muhamati asi ndakazoimba angaimbwa nani angaimbwa naxq mukoma mukona chii vakomana vanhu vekuti vanotonga vazombonopanana masongo angu aya ende masongo aya zvisvaka aitobuda nekoko ende masongo aya ndotoziva ndakavaimbira mafreestyle ndomaziva masongo aya but mukona chii zvisi zvinhu zvekuti nenda kuita kunge ndikudisrespecta chii vakoma futi vanenge vari vakoma vangu futika but unoziva kuna vanhu vakawanda vanosapota tamuka and I think vatori more than vanosapota nini saiwo kuti masongo ako akabiwa naxq yakati akabiwa natamuka handizozivi kuti akaba ndiani because vangu vari vese wakamaimba kwakaproducer akaproducer nditanaka tamuka ndike akamaimba ndiani ndexq xq zvishuwa masongo angu akatofanana neiyayo ende akafanana zvishuwa pane mamwe mafananirano ekuti unogona kuti aiwa matisa anofunga zvinhu zvakafanana but unonatsona kuti kufanana uku kokwe mamona munhu anotresera unotonatsona kuti tracing machine anazozvinzwa chisongo yangu iyi siri zvekunyeba saka ndambobvunza saka masongo ayo after $100 wakomana wakaitora kana kana kuitora mukuona zvakaitika paipe manje $100 ainombotorwa but uri munhu wekuti unotosvika panzvimbo kazvekuti unotombobuda budget unenge watenga madrinks inoita seka saka zviri nani vakomana vaifanira kungogara vataura taiwa hatisi kukwanisa then unongoziva kuti dhiriri ndikufanira kungonoritana mukoma maskiti kana nasunshine alright because unotobuda budget $100 makazongoishandisa kutenga madrinks hakuita kuti yese obviously hapana pachambotenga madrinks $15 $20 but $10 iyoyoka yakakosha unototora indrive ukaenda kana kwaoskid wotomuzoti mukoma ndine $90 yasara ndaurekoda ndichazokana nchizouya neimwe yachoka ndichauya but ndakaona kunge zvangu zvisiri izvo so iwe ukutaura kuti zoniwe kuti pamakasangana uchibudisa $100 wakatinoa torekoda $400 kumana wakaramba wakabva $10 vatenga madrink kandi ndiwakatora $10 vatenga madrink zvakaitika ndikati vakatora nenda kutora nyepera unongoziva zvekuti havana kutora ndindakaburitsa turi kuti unenge wanzi mufana wangu hatisi kuitawo here marefreshment isese taura nyaya yacho noita sei hapana iwe wakutongoziva kuti dhiri radhiri kufanira kuitwa but ndinakaburitsa mari yangu but handina kuburitsa nekuti ndaitoda kuburitsa mari toburitsa kwekuti unotongoona kuti uri kunziburitsa mari right but vakomanaka saka munazomboshanda mawex munazomboita sei handina kuzomboshanda nawo pandakatongotanga unzwo masongo angu achibuda noita sei munongoziva mukoma talent ndina mwari talent hariperi uri munhu wekuti hauzoratidza zviro unongotanga unyore imwe music se music dzese dzananchiimba papana naone songo ndarekodha masongo atori munzira yekurekodha saka hausi munhu wekuti unozoda uramba wakapresera zvinhu vanhu vangana vanorekodha vanhu vakawandisa saka unozongonoshanda semaiudzira ndiri kutonga kuti ndine zvinhu zisa zvabuda zvakawanda zvimwe zvavatorodwa nanoskiti vaombe vacho vanotonzi vanhu vanotonatsogadzira vega urit unotonatsa notoskidho ari kutogadzira bhitu alright it's okay mbana wangu saka bada kuti timbobosa rimwe ngoma ndika katabosa rimwe ngoma I think we are good to go because tambotaura zvinhu zvakawandisa ubva wazotaura masocial media handles ako namba dzemanagement dzechi but for now panache ndiflexity ndochichocho kana ndichikudzo setenharo auzive vakadzive mazuvano angave ari harare kana bulawayo chimbozvibvunza usei ndadaro haikuona kuchengera muno siri kuchengeta
kana usina mari ita plan enda unokwereta iwi haikuona kuchengera muno siri kuchengeta kana usina wangu ita plan enda unokwereta ndochicho murudo musapinde nemoyo chingopinde nemari ikapera mutsvaga imwe rudo ingozende ngairipo murume wese nhasi ngaazivi chikwereti achiuraye ichi kana nyika chaiyo itori nechikwereti ngairipo amana malaini muratenda flex t mine bhuku rekukopa manotsi rekunyora manotsi mozorivhesa mabhadheni from top my youth. Thanks, man. Ndiflexity iwi ndochichocho iyo hwemaiwe kana ndichikudzo setenharo auzive vakadzive mazuvano angave ariya darekana bulawayo chimbozvibvunza useindadaro haikuona kuchengera muno siri kuchengeta kana usina wangu ita plani enda unokwereta iwi haikuona kuchengera muno siri kuchengeta kana usina wangu ita plani enda unokwereta ndochicho murudo musapinde nemoyo chingopinde nemari ikapera mutsvaga imwe rudo ingozende ngairipwe murume wese nhasi ngaazive chikwereti achiuraye ichi kana nyika chaiyo itori nechikwereti naitonde chichinokugwadza ukweretera jeneti munhu wosiri kuchengeta kana usina wangu ita plani enda unokwereta enzonzo manjitwatati iwi usazvitambisire nguva uchizvidhonza usingazive munhu wako ari kudyiwa vamwe pacho unofanira kumbotibvunza nyaya dzemumatritenge ichiziva ndakambokuti munhu wako ari kudyiwa pa ukati aiwai godoibvayapa tikakuti munhu wako ari kuchitasha ukati aiwai godoibvayapa aiwa mazambuko ava madziva une makarwe usazotsiva kana kuwana chirwere chitsvagadziva heartbreak pamoyo inovhiya tisitomuona achidyirwa mumota rinopakurwa bota achiperera mumota tisitomuona tisitomuspota tisitomuona tenge takahospo takamba kuti munhu wako ari kudyiwa pa aiwa igodo ibvaya pa kakuti munhu wako ari kuchitasha ukati aiwa nekutanga chaira shotkati kunopinda nepakati ndopakaona kuti zuda isikati luminati kuguta nezvimakokonati apa fleva ipainate mukati medonati hamuna kusimba segonyeti kuchururuka ngati imvura mubhaketi kwatonhora pakuda zvimabomba jaketi kupoketa maranzi maisa muwaleti era tsika fanika kapeti yowe maihwevhika ndotageti daradzonamo swerera makapeji windiwe pambare anoda mari yelageti zvinobhovoka ungati isuwechi saka gara maisa spesi storage indaugadzira mazvenpei maorenji tekinoloji yekukoleji inganzi mota here pasina injini kana kuti uri kukanika usina chipinjisi kugadzira mazoli kunoda maranjisi kubhilivhwa kunonyanya kunhana mfundiso asi mwanaka anoda majigisi nindotoshora vanhu ngafunge ndiri vhikisi iwe vhikisi pakati pemawikisi zvikisi ndova yabva tinongomirira kisimusi kisimusi mawana agerine panext tune tokuenda panext sands madzibabo iwe panache ndiflexity sparks 4 arwat mino gabriel joshua gloria naika thunder fire man ni striker gonbo visbo van pashaika chipanera director na makanika puro na shunia bombo bombo clat iwi panache ndiflexity Mugoma Sparks 4 Wachano Dochito Gabriel Joshua Gloria Naika Thunder Fire Man ni striker Gonbo Visbo Van Pashaika Iwi chipanera tractor na makanika Malevo iti natinda kadarika Darika tiri kunzwana na panapa naika Naika open space imsa haida Gonbo Visbo Van Pashaika Iwi pamusoro imatsi baba Guarare zitarangu ndakutonzi baba Daindiri brinzi ndaitova temgaba Sansa izeni ndiri puti embava Dogona kutotonya munu Pulo Iwi Panache ndiflexity
Dotito, Cabro, Chocho, Gloria, Naika, hey, Tanda, Fire, Many Striker, oh, Congo, Bisbo, and Pasaika, you, Jipanera, Tracta, Namacanica, oh, Malevoid in Latina Kadaika, Erika, Tericums, when Anapanaika, open space inside, Congo, Bisbo, and Pasaika, you, Pamusoro, Imats Baba. Guarare zitarangunda kutonzi papa ndaindiri pinzi ndaitova dzemugaba sansa izeini ndiri puti embavha ndogona kutsotonya munhu fanika jafa murume mukuru ndomuendesa mugwara straight neipapo ndakamupinza mugwara ipe ichibage ndimunhovhuramo vakondota ndaukwana kwayeya ndaukwana ndabiya ngoma ngetsangatsi pamaridhimu wopo ndiri muparadzi ndakazova tendini flexity handiite zvemadrugs handimweti tititi handitariswe namutarisi ndotariswa naizva unotarisa vatarisi handina foka nabif namutarisi tomboti ndazoita bif namutarisi ndoidya because nyama iri kudhura mufunge this time iwombe ndavhura kuita yeugwedebura spaksiwe daiwauya nadhebhura matsaga wobhonsati namadhabhura kubvira kudhara ini chingoto right so vada kuita apa tatingodza vanhu kuti munobatika sei vanoda kukutsvagai vanokutsvagai sei then ndotazova last tune samdaya vanoda kutsvagai vanokubata sei munooneka kupi namba dzenyu ndedzipi namba dzemanagement dzenyu vanhu vanenge vachida kubhuka flexity kana kumubata nekuita sei vanomubata panhamba dzinoti 071 898 2571 071-898-2571 kozoita vamwe vaya vanoti isusu tinotenga maminisebhadi variko vanhu vakunoaiwa tikushayirei toti 0774-796-240 right haipapo unotobata flexity then tobva tati pamasocial media platforms aya ukaenda pafacebook unotsvaga page ranzi flex title official then painstagram same flex title official payoutube pane channel ranzi flex title official patiktok futi hai flex title official asazvinhu zvese ngoi flex title angori matitle alright aiwa king ndoda kutendai mudara nekuya kunoku netime yenyamasi zvanganofanira muchiita ainoti mukoma wanonoka kusvika pangatakasangana tazoita interview kwacho kwafamba but mukoma wazosvika all late tenda mukoma nekutondisa panapa kundisa panapa kweko afuti ndokumwe kwakakosha because munenge muchitisanganisa futi nevamwe vanhu vedu because panapa panozoonekwa nevanhu vese futi ka pane vamwe vanhu vedu futi vanenge vachimboshayi kuti vanotona kupiwa true tinge tichisangana navo futi ipapo exactly plus kuna vamwe vanhu vanenge vari panapa vanofanira kuba vaziva kuti apa pane kuti vamwe vanhu eka boza hakuna munhu wemunhu aribo saka tirowe last tune then ndoda ngoita se tobva tangobuda so guys satarwa this tune and don't forget to subscribe, like and share. Don't forget to follow us on all social media platforms. Go DJ Sparks CW, then you're good to go. DJ Ray. You Panache the Flex City Major. Yo, where my way? I don't want me no. And then that's also 09. Munenge muchida kutoona ini mukatoka makudongo mama wana zvikazoshamisa fanika mchato ekanapa kungoti manga musipo kugomba vanhu pavaidya chinochemera mutoyazi musodzi yaichururuka tururu setiri pafinazi iwi painokwidza matere ekwamecha kunge kapinda nosiyana vavetsa DJ kanere reza zingomaraga repakta unge chaburetsa painokwidza matere ekwamecha kunge patira ndosiyana vavetsa DJ kanere reza zingomaraga repakta unge chaburetsa kudhara takamiswa nemabhinasi tinenge takabhekwa nemabhigasi ndosaka ndichifamba ngebhigasi rest in peace mkomasoro nachigasi naiyana zuda imi yanari kuti anokunda imi ndikasvika munotanga kubvunda imi apa muri wakomano egunda imi ari what me know zvaitika maxen kumafo kuva itsotso
nanga ndichitobva kusho muhomwe ndine tumwe tumapurufo kafone bhegu musana ranga rine laptop ndobva handiti stop pawaburitsa pfuti ndabva ndatomiraho ndokubva vati uyu ndipita uyu ndipo apapo ndokubva hati neiri musokisi ndipo haiwa akoma nebhoshava handiita munhu wekudomboshava kona kingman kone musingaende kumaclash ndasingade kubvunza nyaya iyi but ndanoona ndi makasimba nemusingaende kumasting majididi mukona chimugoma pane zvimwe zvekuti wabuda ne8 ma-a ku-o level ungoramba uchidzokera unonyora futi aiwa samukwedza tatichiya ndikwedzotaura kuti mukuona maclash aya I think hachichinje kuti unofanira ungoramba pandakatoenda iti munotopa zini ndakamboina 3000 clash yanga iri muchi muglamsarena ndikaenda 3000 I think ndikamboenda musports I think mukatotarisana payoutube kana pagoogle inondokudza ndikaenda musports macho kanenge ka2 ndakamahwina maclash handina munhu akambondidya clash but pamwe pacho mukuona chinhu haunofanira kumbopawo vamwe mukana kuti kuti udongoramba uchidzoka uikokonecta senecta uchingodzoka ikoko kuoniko ndo zvakafanana nekuti munhu kuti winza sei usiri kweo clash kana kuti ntunge sei usiri kweo clash haachatofanira kunge achiwanika ipapo zvakapfuura yakapfuura nguva iyoyo aiwa iri bomdara saka ndoanzenga nchida iwe Samre Zimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting kuma social media platforms edu tongoshandisa DJ Sparks ZW nandina Flex T. I think mamunzwa achitaura mukomana ende munomufollowa muone zvaanoita nezvazvo ane maworks akawanda ane mavideos anonakidza singaite kunoda kuzoita makolab naye ndofunga namba ndodzataura kunoda kuzomudaidza kumaredeems kumastudios kwawo wakasununguka kuti se kumbata. With that we are out. 4